Pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu rinonzi Ndikandei mugehena, chitsauko 9. Nguva dzovavarira kuna 8 dzamangwanani, James akabva pazvitoro paya oenda kuhofisi kunotorwa zvitupa. Akawana vanhu vakati chechetere, vamwe vachiti vakarara ipapo, vamwe vachiti vava namazuva 3, asi vasina kugadzirirwa zvichemo zvavo. Chakanyanya kurwadza muchinda uyu ndechekuti akabva kumusha akagumbuka zvokuti zvemwoyo murefu akanga asisina. Akafunga chaizvo kuti imhosva yehurumende here kana kuti imhosva yomunhu mutema anoti kana asingachairwi neshamu haashandi. Vashandi vomumahofisi vakatanga kuita rumwe vachisvika. Mumwe nemumwe aisvika nenguva yake, pasina kuti nhai nguva yebasa yangu yapfuura. Hapana aibvunzwa kana kubvunza munhu. Mukuru wapahofisi akangosvikopiwa sarupu namapurisa ipapo, ndokubva apinda muhofisi make, ndokuti nyangara imomo pasina munhu waaitaura naye. Bhinhi ramarara rakanga rakati napamusoro chedzu, kuzara namashizha echibage, miguri yechibage pamwe nemapepa. Muzasi maro makanga makanyangara namarara aiwira pasi. Rainge riri pamusuo unopinda navanhu. James akatanga kuona vanhu vakabata mabhurumu vachipinda muzvimbudzi kundochenesa tsvina yazuro. Zvaireva kuti panguva iyi hakuna munhu aibvumidzwa kushandisa chimbudzi kana chichisukwa. Mune imwe hofisi, Jem akanzwa mumwe wechisikana achichaya runhare. Ko, iwe Rex, waigozoti ndiuye kumba kwako manheru uchiziva zvako kuti mudzimai wako aiuya naye? Dai vasirisisi Nora vakazondiruma nzeve, hauzivi kuti ndaiurawa nomukadzi wako. Varume hamugai imi. Wati chii? Iye mukadzi wako haakudze kuti anouya nemhaka yei? Mukadzi ane waya dzose here anoita zvokufuta murume? Zvino zvawakatambira zuro iye mukadzi wako achibva asvika, unofunga ini ndinobatana nei? Usaita zvomusereka iwe. Mari yerenti handina, mari yemvura handina, kochizoti maakaunti ewadhiropu yawakati nditore kwamutumba inoda kubhadharwa. Shamwari, ziva zvauri. Vanhu vaiva nezvichemo vanga vaforera. Chimwe chimpurisa chaitsvaira ndicho chaingofurufusha vanhu chichiti, ibvai apa nditsvaire, endai mundogara apo, musagara paloni, kumusha kwenyu dziriko here? Haikona kuti pandakorobha motsika mani, munondiona sendiri bhanditi renyu here? Mumwe mumesenja ndiye akazouya nguva dza9 ndokuti, kwakauya mapepa mashoma ezvitupa zvokuzvarwa, saka vasina witness dzokerei zvenyu kumusha yenyu. Uye vakarasa zvitupa hamutangi mapiwa nokuti hamuna hanya nezvinhu zvinokupai upenyu. Mirai mumuraini rakarurama, musaita samapenzi pano. Akadaro achibata imwe mbuya yakanga isingaoni, achiisaidzira mumutsetse kuti imire yakarurama. Anga asingaziviwo kuti haioni. Zvikati zvaburana. Unogombova mwana wani iye iwe? Kumusha kwako hakuna vachembera, asi wakazvarwa chembere dzaenda kudoro. Mai vako vane zera neni. Mbuya iyi yaipopota ichinongedzera pasina munhu, ichifunga kuti
paataura ari ndipo paainge achiri. Vana vamazuva ano mune muchape. Icho chakandiwanacho zvacho. Dai ndiine meso nhasi waita kudya kwomubhadha uyu. James akashaya shumo yazvo. Akati regai ndipinde muhofisi yakanyorwa kunzi inquiries. Akawanika muine imwe mai yakaipa kumeso zvichisangana nokunyarara kwayakanga yakaita. Kumeso kwairatidzika sokunze kwomusha kana kuti kunze kune mwindo. Yaitotyisa pachayo. Haina kukwazisa Ziki kana kumubvunza chinhu. Iye akangogarawo pabhenji nechivindi. Tingabvunzawo here? Ndiziki uyo. Muri vangani vanoda kubvunza? Pakambonyararwa zvakare imo mumusoro maZiki muchiwedzera kuvira neshungu. Kana uri iwe unoda kubvunza chibvunza tinzwe. Paakangoti ndingazivawo here pahofisi dzinoto pakarepo runhare rwakarira. Iya mai ndokunhonga chimukombe chefoni ndokuchitukidza muhwigi yacho kuti chisvike panzeve. Hello. Oh, ndisarudzai. Ko, wati wawana nyama yapera zvino nhasi tinoseva nei? Ndakakuza kuti unofanira kukasira kuenda kubhucha mani. Ko vamativamba wavaudza here kuti uri musevenzi wangu? Havafaniri kundishayisa nyama vachipa vanhu vemhanga-mhanga. Wati vanga vasipo. Zvino handiti ndakakudza kuti comrade Moyo boyfriend yangu vanoya nhasi Friday. Unotofanirwa kunotsvaga huku utore mari mubhegi rangu. Kii iri papiro. Wazvinzwa? Mai iya yakatsveta runhare ndokutanga kupopota. Handizivi kuti vasikana vechitema ava vakaita sei. Usimbe chete. Asi kutambira mari ndiko kwavanofarira chete. Kana iye Matimba haanawo musoro futi. Ndo mabhizinisi anoitwa navanhu vasina kudzidza aya. Ungandishayisa nyama ini ndiri kasitoma yake. Kuti vanhu vanouya namabhazi ndivo vowana nyama. Isu vagari vemuno mugande tichishaya. To hell man. Mai iya yakatanga kubata-bata. Zvichiratidza kuti yakanga yagumbuka nezvakanga zvaitika kumba kwayabva. Wati chii iwe? Vakabvunza Ziki akanga angonyarara. Ndati ndingazivawo here hofisi inotorwa zvitupa zvokuzvarwa sokuti hapana pakanyorwa kuti tizive. Kungodaro mwana akati adenha mago enhuruka. Zera rako iwe ndiko kuti hauzivi pazvinotorwa. Hini ndava kuti temesa musoro. Enda pahofisi 123. James akabuda ndokuwana paine mutsetse usingabviri. Asi muhofisi macho makanga musina munhu. Kwanzi angobuda iye zvino hakuna aiziva kwaakanga achienda nemota yehurumende. Vanhu vakagarira vari muzuva. Hakuna waida kubva panzvimbo yake. Vanhu vakamirira shasha iya ndokuzouya kwapera nguva huru zvokuti kwakanga kwasara awa imwe kuti vavhare panguva dza1 masikati. Vanhu vakatanga kupinda vachingonzi hazvigoni. Hamuna kuuya newitness dzakakwana. Pamwe painzi uyai nomwana wacho tione. Pamwe zvichinzi kana baba vomwana vakafa ende mutotora chitupa chokufa kwavo kuna chiremba akaona vachifa. Kana munhu akati vakafira pan'anga pavairapwa aisekwa zvichinzi heya muchiri kuvimba nen'anga hazvigoni kuti mupiwe chitupa chomwana nababa vakafira pamusha wen'anga. Hazvaimbotora nguva kuti vanhu vari mumutsetse vapere, asi hapana aigadzirirwa chinhu. Kuzoti jana raJames rasvika, mwanakomana akanga atogadzirira kuti musi uyu paikamwa nhunzi. Akasvikogara pabhenji ndokuzvizivisa achiti, ndini James, handina mai, ndiri chizvarwa cheZawe, ndinoda zvose chitupa nebirth certificate.
muchinda womuhofisi akaseka ndokudana vamwe vake kuti vanzwe manana aya. Vakauya, asi James Zick akanyatsovarondedzera zvokuzvarwa nokunhongwa kwake nekurerwa kwake pamisheni. Akapedzisira achiti, handina chandinoda kwamuri mose, ndinoda zvitupa izvi chete. Hazvisiri zvenyu, ndezvehurumende yedu tose. Kana maramba, ndinoenda kundochipiwa kuHarare ini pachangu. Meso ake aibwaira-bwaira kuratidza kuti aitorevesa. Vana vakangoti nazvo dano. Uya ndokuti, mazuva ano hapana mapepa acho. Hakuna hurumende inotingawana mapepa ekuputira chingwa nokuisa muchimbuzi. Asi chishaya mapepa ekuti vanhu vayo vazivikanwe kuti ndivanani uye kuti ndovo muno muzawe. Ini ndinoziva kuti ndinowana chitupa nhasi. Kunze kwekuti mandipfigira muchitokisi, munondipa chitupa chete. Varume vaya vakatanga kutarisana. Vaya vakanga vadanwa ndokubva vadzokera kumahofisi avo, vaona kuti nyaya yakwira mutarara. Changamire, zvandakuudzai ndizvozvo. Nyaya yenyu haigoni. Chibudai tigadzirire zvichemo zvavamwe. Akadaro muchinda uya achifunga kuti shoko rake richanzwika. Rino ijana rangu, ndamira mumutsetse zvakanaka kubva mangwanani. Ndakauya zuro ndikarara pano. Ndinoda mhinduro inogutsa. Kana kuti handidi mhinduro, ndinoda zvitupa izvi. Hachisiri chichemo ichi, ikodzero. Pachirungu ndingati haisiri request, asi kuti i-right. Haifaniri kudziviswa nomunhu kunze kwekuti iyo hurumende yataura kuti vanhu chiregai kutora zvitupa nokuti mapepa akapera. Ndipo patingati nyangwe mabasa topinda, kufamba tofamba tisingabvunzwi zvitupa. Uri kundinzwisisa here? Unoda kuramba kundipa chitupa kuti ndigosungwa ndichinzi ndiri bhinya? Kana uchida chioko muhomwe, ndinokupa. Muchinda uya akabva ati zoto zvino. James Zick akaenderera mberi ndokuti, ini ndinoda kuona mukuru wapano, nekuti kana ndikabva ndisina kugutsikana, mungazonzwa mudanwa kuharanda panyaya iyi. Uya muchinda womuhofisi akarovera runhare kuhofisi yomukuru wavo, ndokubva zvanzi James Zick auyiwe naye. Akasvikobvunzwa ndokupira nyaya yake. Uya mukuru haana zvaakataura, asi akangoti, iyi inyaya iri pachena, mugadzirire zvose zvaanoda aende. Kune nyaya dzakadai wani munyika. Mukuru wepahofisi apa ndipo paakabuda achisiya James Zick achigadzirirwa zvitupa zvake. Akawana vanhu vachingova manyama amire norongo vachipopota. Vamwe ndivo vainyomba vashandi vepo, vachivanenera kuita chioko muhomwe. Vamwe vachiti vanoda kuvarovesa nemheni. Vamwe vachiti vanozoda kuzoona zvekuita navo mumadoro. Vamwe vachiti vanoda kuti vabvise vose pahofisi apa. Mashoko aya ose aipinda munzeve dzemukuru uya akanga amirapo. Vazhinji vakanga vasingatombomuzivi, sokuti haitaura nemunhu kana kunwa hwahwa kana kushanyira munhu. Chake kwaingova kuuya kuhofisi kuzodavira foni kana kugaramo achiputa kumirira nguva dza5. Ndipo pazvaiva zuva nezuva. Akazoona zvanyanya akati, regai ndibvunze vanhu vaya, ko, munonyunyutei pano? Chii chamakona kuitirwa zvokuti mushatirwe kudai? Vanhu vakati dzawira mutswanda. Vakamuudza zvose zvavaiitirwa navasenzi vaiva pasi pake. Pakarepo mukuru uyu akaunganidza vasevenzi ndokuvabvunza zvikonzero zvaitsamwisa vanhu. Paakanzwa kuti pane nyaya yokuti hapuna mapepa, akaenda kuhofisi kwake ndokundouya nezakwata ramapepa ainzi anoshayikwa. Akachigobvunza vashandi vake, ko, ndiani akauya kuhofisi kwangu achiti anoda mapepa aya akaashaya? Hapana akadavira. Ko, ndiani ane mvumo yekuudza munhu kuti ichi hachibviri ini ndisingazivi? Hapana akadavira.
Kubva iye zvino hapana anoenda kundodya achisiya vanhu vari mumutsetse. Gadzirirei vanhu zvichemo zvavo dzamara vapera. Kana wamunenge maona kuti hazvibviri, munouya naye kwandiri ndigonyora mumarekodzi angu. Vashandi vakatanga kupa vanhu zvitupa, dzamara vazovapedza kwasviba. James Ziki akangoti apedzerwa ndokubva aenda kumabhazi. Akambopinda mainwiwa hwawa, ndokunzwa vamwe varume vachitaura. Nhasi vanhu vayo vokunyima vanhu zvitupa vasvikirwa nerimwe jachamucha. Kurira kwegurwe, muchinda waomesa iyeye. Mukuru wacho wandovhomorwa muhofisi yake yaanosiwanda iya, akauya akatuka vanhu vake. Vasevenza dzamara kwasviba. Iye zvino tasiya pari pakati kugadzirira vanhu. Nhasi zvawana dembo ramasare. Iyavo unoona kana vachiuya kuno kubhawa havatengi doro, vanomirira kupiwa navanhu kuti vagozovafevha kana vava kuuya kuhofisi dzavo nezvichemo. Unotonzwa vamwe vachitoti zvinhu zvenyu hazvifambi nekuti hamutenge doro. Haisiri nyaya yakanaka. Unofunga kuti kana munhu achiita basa rehurumende anoda zvekutengwa nedoro, asi iye achitambira mari yehurumende. Aya ndiwo mashoko aipinda munzeve dzaJames Ziki. Bhazi rakauya, asi James Ziki akaona kuti ndiro bhazi riya rakanga ramusiya. Akasarudza kuzoenda nerimwe raitevera. Akanga asingadi kuona kondakita waakanga amutsana naye. Kumadeuka zuva, James Ziki dzakakwira zvadzo bhazi, iwo moyo wava panhu pamwe. Akanga awana zvaaida. Aingoti nechemumwoyo, nyika yakauya iyi. Hakuchina mutema anofanirwa kudzvanyirira vamwe, kana kukorovhera mari dzavanhu nokuda kwebasa kana kuti chinzvimbo chaanenge ainacho. Achisvika pamba pamaigavi, vakafara zvikuru vachinzwa kuti akanga awana zvitupa zvake. Vakamuudza kuti Linette akanga abva pamba apa, achiti kana James Ziki auya afumire kwavo nokuti kwakanga kwabikwa doro zhinji rendare. Pane remangwana, bhazi rakada kuzhamba kuti riambuke karukova kapamakute richibva rati fototo murukova chaimo. Vakada kuribata-bata, asi zvakakona n'anga murapwa achida. Vanhu vaiva mubhazi vakakoromoka vachiuya kundari yaShandu. James Ziki akaendawo. Kondakita webhazi iri ndiye uya akatukana naJames Ziki. Vakanga vava makara asi onani. Kondakita akauyawo padoro. James Ziki haana kutora hanya naye, nokuti iye Jem ainwa doro zvishoma. Chaida chete ndechekukurukura naLinette maererano nezvaakanga aona kugande office. Chinoda madzande. Kondakita nokuda kwokushaya zvinoyera akashevedza Linette ndokumutaurira mashoko erudo. Linette ndokuuya oti pana James Ziki chi hapaya. James Ziki akambopota seri kweimba achifunga kuti chinya chake chingapera. Akanga asingadi kukanganisa ndari yaShandu. Nenguva isipi pakasvika mupurisa aingovawo papatirori. Akasvika ndokutengawo hwawa. Zvichidarozvo, mapurisa ainge asingatenderwi kunwa hwawa vari pabasa. Asi vaiti kana vava kumaruwa, hapana aivapikita. Uyu mupurisa ainwa zvake kupedza nyota. Haana waakadenhana naye. James Ziki ndiye akada kuyambira vanhu, asi chinangwa chake ndikondakita. Tererai mose munzwe.
Varume vemuno mumusha zvikuru vaya vabva mubhazi tinokukumbire kuti fambirai chimwe doro. Mukada kuita udanzu munobata matoto pasina mvura. Mupurisa uya ndiye akadavirawo. Haana kuziva kuti zvaireverwei. Iwe James woda kupengazve zvawakaita pahofisi nezuro. Une musoro wakatenderera ikona. Izvi ndizvo zvakanyanya kunyausa gonye remusoro waZiki. Haana kutaura asi akangotora zidanda ndokurova mwoto kazhinji zvimvari zvamazimbe zvichienda kuvanhu vakanga vakagara vachinwa hwahwa. Naiye mupurisawo akazoita zvekuzunza chunika yake yakanga yapindwa nezimbe remwoto. Izvi zvakasvota mupurisa ndokubva dzachena kuna Ziki. Pakarepo vana makanika vakanga vachigadzira bhazi vakauya kuzotaura kuti bhazi ranaka. Vanyarwendo vose vakasimuka vachienda. Mupurisa akatora James Ziki ndokuenda naye kubhazi kuti vaende kuhofisi kuGande. James Ziki akangoenda akanyarara. Vachisvika pakamba yamapurisa, vamwe mapurisa vakanga vava kuziva Ziki maererano nezvaakanga ita pahofisi yezvitupa. Vakamuisa muchitokisi. Uya mupurisa akanzi anyore yavanoti docket yokunenera munhu mhosva, uye akanzi azouya kukoti anyatse kuparura nyaya nemhosva yaZiki. Kwakapera mazuva akati mhosva isina kutongwa. Kuzoti zuva remhosva rasvika, vakadanwa kudare remhosva pakare paGande. James Ziki akamiswa mubhokisi. Mupurisa ndokumira parutivi panomira muneneri wemhosva. Mutongi akauya. Vanhu vakasimuka kumutambira. Vamwe voruzhinji vakauyawo, asi vazhinji vacho ndivo vaifunga kuti akanga asungirwa pane zvaakanga aita paakatora zvitupa. Mutongi akaudza mupurisa kuti achitaura zvose. Mupurisa uya ndokunyatsomira akati twi ndokuti a miscellaneous row caused by James Ziki at a beer party in Makute. Zvichireva kuti bongozozo rakakonzerwa naJames Ziki padoro rendari kuMakute. Mutongi ndokuti zvikazodii. Mupurisa ndokutendeukira kuna James Ziki ndokuti mufana, nyaya iyi hauibudi iyi. Vanhu vakamboseka vasingaone kuti chii chaizvo chaitwa apa. Mutongi ndokumbonyora ndokuzoti discharge by order, hapana nyaya. Kuzoti vava panze, mupurisa uya ndokuuya pana Ziki ndokuti mufana, midzimu yako yarwa imire nhasi. Usawanzotamba neni. Kana ndichinge ndauya kwenyu kuya uku, ndinenge ndichiita zvebasa. James Ziki akaramba akanyarara. Dzamara aenda kundokwira bhazi kudzokera kumusha kwake kwaMakute. Ndatenda nekuteerera kwenyu.